Ndakasanganawo nemukadzi wandiri kugara naye kunze kwenyika tikaita mwana 1. Kumba kwava hapana chandati ndaendesa. Mwana akaendeswa kuna amai vake kuZimu. Pandakaenda kuZimbabwe muna Mei gore rino, ndakati hanzvadzi yangu indiperekedze kunoona mwana sezvo ari akambosvikako. Akandiratidza text message yakatumirwa naamai vemwana kwavari. Hanzi namudhara baba vachipo, not real name. Vasambofona vachiti vanoda kuona mwana. Vanodemba airtime yavo. Apa every month ndaitumira mari yemwana. Since May handina kuzombotumira. Maporofiti vainditi mukadzi wako ari kuhura. Mamwe matext messages andakaona mufoni make ndeaya. Pane mukomana aimuti, ndaneta ndinoda kumboswatura musana. Rimwe zuva mufesi akanzi, pandinogara pane munhu anokuziva anowirirana namai Chido, mbuya vemukomana. Ndingadai ndakupinza. Ndakabvunza watinogara naye pasame house, akati anowirirana nambuya ava. Zvekare zita remukomana ndiroro. Ingava evidence yakakwana here kana kuti ndirambe ndichitsvaga imwe. Iye haazive kuti matext messages ese aitaura nemunhu wake ndakaakanda mufoni kwangu nekweimwe hama yangu.